Arimo. Ha? Mukwe wa Washington ndiwe amire anonzi Machena Lawrence ndikunzi ana kuwe asi Machena Kudzai uripo, Machena Jane uripo. Kana makutaura muri pamberi apa munotaura makasimudza mazwi uye muno munhu anokudzwa bedzi ndimambo mune matokudza tese. Changamire nyaya pamberi penyu, nyaya ndeyekuti uyai kudare tigadzise zviri kunetsa musha mangu. Uya nemboo dzako chitupa nemaredara kutaura izvozvo ndi Washington Mukwewa achitaurira kuna Lawrence Kudzai naJane Machena. Taura tinzwe Washington. Pamusoro changamire. Ndakagara pano kudai changamire wemudzimai wangu awandi mama wangu. Tine makore anokwana 8 tichigara tese. Dambudziko rakatanga gore rapera mukati mememba yangu ndakagara. Asi ndiri ipapo ini nemudzimai wangu hatina kupokana kwatinoita. Asi dambudziko rinoitwa ndekuti urongwa hunorongwa mukati memusha wangu namai vachiisa kana mukati memusha wangu ndo hukonzeresa kuti tipokane. Todara kuti gore rapera wakatora mudzimai wangu vakaniendesipo pamba vandomutsvagira nzvimbo yekuchikoro vakatanga kumudzidzisa achidzidza muno Marisapi kusvika ndazoita ongoro nekutsvakidza kuti mudzimai atorwa nani zvii zviri kuitika. Vakaramba kundiudza kuti mari dzacho zvechikoro zviri kufamba zviri kubhadharwa nani. Inini ndaisaramba kuti mudzimai aende kuchikoro ndoziva kuti zvinobatsira ini zvinobatsira mhuri. Asi ndaitarisira kuti samai waruziva ndikugarwa nemwana wavo samama ndimama wedu tese waifanira kugarwa neni pasi wondiudza kuti mukwambo tinourongwa hwakadai mukati memusha umu. Tibatsirane asi wawana kwasagona kuzvita sekudaro. Tagara takambogara dare nanatete tikadaidzana tikagona kuonesana nenhauwa iyoyo tikamboti nyaya yapera. Asi kubva ipapo mudzimai akabva asunga mabhegi tisingazivi kuti urongwa uhwe kusunga mabhegi kuti wakabuda here mushure mange ndamudzivisa kuti asaende kuchikoro here kana kuti zvakamira sei. Ndakazomusiya achienda kuchikoro for 3 months chibva tamira takadaro. Kubva muna July akabva angosunga mabhegi. Ndofunga musi wakavhurwa zvikoro mudzimai wangu akangobva pamba haana kutaura kuti abva kupi ari kuenda kupi. Akangobuda pamba Makuseni. Abuda pamba Makuseni akabva apinda mutauni imomo akazodzoka pamba Manheru chibva ndamubvunza kuti wadzimai mama aenda kupi zvibva ndichazokuudza zvandinofambira kana zvaita. Chibva tatanga kutonetsana nambamai tunetsana nambamai saka takambosandudzana nambamai amwe. Radheri chimangwana takabva tatoita kunge setawirirana. Chibva ndazokumbira foni yavo wadzimai. Ndakazoona vachikoneketa namama maringe nezvekubuda vachita asi ndira kubuda asi habvasi kubudika. Ini ndange ndaudzwa wani wangu kuti ndourongwa hwauri kuronga kuti wada kutora chii, wada kutora mudzimai. Zuva rekuti wapedza kudati aswera pamba mudzimai wangu abuda zvepamba Makuseni haana kundiudza kuti ari kuenda kupi. Vakandoswera asi vakadzoka zvemba usiku Manheru. Ini handira kutaura naye kana kumubvunza kuti wangaenda kupi. Dhere chimangwana racho ndopeta kwana mama wasvika futi pamusha zvikati ndavandorongedza chii, ndavandotora mhuri yangu. Ndikati mai vandotora mhuri. Ndikati mama wachibva watoti midziyo imwe yanga isati yarongedzwa hembe dzemwana nedzimwe dzasati dzapedza. Wakasvika kutokumba kwamama wangu. Wasvika kumba kwamama wangu petatuita mukati medare ndakaendawo pane network ndoda kuti handibati ndifonere baba. Ndakasvika watobva mukati memusha wamai wangu watokumba mama vakutorongedza chii, vakutorongedza zvinhu zvangu. Ndikati hazvina kushata semimi matsaura kuti mimi muda kutora mwana wenyu hapana chakashata. Asi ini Changamire nyaya yakazochinda kuti nemhuri yangu wakabva wasvika mukutora handiravarambidzi kuti watore wana ndewekutese. Asi mukutora kwawakaita mhuri yangu inini hauna wandisuma kana nhasi ndiziva kuti wana wangu wari papi kana kuti wari kuitei. Ndo nyaya yangu Changamire. Saka unoda kuti dare ribatsire papi vatitaurira hongu zvakaitika. Warondedzera nyaya yako mukadzi akaenda wakatora wana hausi kuziva kuti ari kupi zvese wataura. Saka unoda kuti dare rikubatsire chii? Ini ndarida kuti wana tezvara wangu randizoenda pana pane chinhu ndakawatadzirwa kuda nekuti matara tugara pamwe madiki kwavari. Pamwe wadare vanogona kutibatsirawo kuti pamwe dambudziko ndini here pamwe iwo vanogona nguva ino urongwa hwainawo handisi kuziva. Pamwe ukataura pamberi pedare zvinogona kubatsira Changamire. Munoona ungani? Tinoona 4. Saka hanzi ndinoda kuti waziye chii akatsaura kuti ndizoti arikubhadhare ribatsire papi Machinda mubatsire arikuti
ndiyanga ndokuti uchinda uyu iye pauti akanyadzosazana yachosa namuntu akaazisiya saka akakudaridza kadai kuti pamberi pedaro kuti rimwe vamubvunzirewo kunyana chezvavaka kuti muzotorera mukwasha mukadzi nevana makandei saka mukwasha ako vangu wakutora zvisiri kuziva mazvinzwa hanzi ndine problem here zvamanditorera chii mukadzi wangu matora zvachose here matora taakungoisa mazwi mukana kuti pamwe ndo zvaaroda kuti ache kuti tichiri tese here ndimukuuya makauya mukatora handiti makauya mukatora mwana wenyu pamurume wake saka zvese izvozvo ndo zvaaroda kuti ndio jeni ndakauya zviri maringe nemagarire mwana wangu magarire ake kumba kwake unogara achitaura kudai mabatatamidzi ili muchazokuona ndafa magarire andiri kuita asi akatanga gore rapera iro maindafunga kudzoka kumba ataiwa mwana kudzimba kudzokeki udzoka podi anzaa magarire andiri kuita asi saka ukanga wadzoka koimhuri kanzofira mhuri here mhari ndofira kubereka here saka zvinai ndezvikuti ndibve ndiri mupenyu pandozonzwa kuti ndafa nemararamire saka zvakaitika zvataura musi wahani wari kutaura kuenda kuchikoro mwana wangu wakandifonera izvi zvekuti kuenda kuti uri kuenda kupi ini ngasi kuzvizivawo zvavo asi vakazofona mumanheru musi wechipiri kuma8 kana kuma9 maiyo inini gari kutopesisa kutaura nemi ndanzikuda kuuraya nda kubatira demo ndokutobuda panze kutora nemi kuti ndikutemi ndikupaze saka uchazongonzwa kuti ndanyarara izvozvo zvakandirwadza ngekuti wagara wachingonetsana ndarohwa ndadai saka zvakandirwadza inini sekubereka ngati zvanetsa mwanangu wakutoshusha mukati memusha wangu zvina nditotori mwana wangu ari mupenyu pane kuzonzwa kuti wafa anonzi mumedzi wendino ini handina kutora kuwarambanisa ndakatora kusengura mwana wangu kana matomutora kuenda naye munoti achindeura aiwa ini handapinda muchama kutora ko wangodana sei kana mamutora mwana wenyu kudzoka kumba kwenyu aiwa zvibaba munoziva mukanzwa iveve mukanzwa regai tinzwe kwavari murume uchikumuda here anza wabvunzwa namambo unobvunzwa anzi hou kana kuti kwete tanga wapindura mubvunzo wabvunzwa namambo murume uri kumuda here hou kana kuti kwete kwete kuti upe statement usati zviitaura statement murume uchikumuda iyo watatama kubva pamba Takagara kwandakaita nemurume taane 16 years 18 years zvakangofanana 16 years tichitanga kugara tese takatanga kugara nezvako tichishanda mabasa edu tichirima taitarama nekurima takataura nechibva pachikoro tichirima tichiita zvinhu zvedu chatarima chatatengesa tikudai chatarima chatatengesa tikudai but dambudziko rababa rakazotanga ndofunga tatine 2 and 3 years baba wawaona negrace wanei takatanga kuma 2023 2024 2025 so kuma 20 takatanga tasagara 2009 ndozamane 16 years dambudziko rakazotanga rini 2-3 years okay fine takagara tese zvekuti mumusha mukanzi mune mubvanari vanoenda pakanzi pana mai ndingishayiwa nemurume wavo vanoenda ndakambotanga ndichibatikana ko ndinodaro nei unotozonoti dambudziko pavanoita zvinhu zvavo izvozvo vachiuya kumba handina kugara
ndichirowa kuti ndiende kuchechi handibvumidzwa, kuti ndiende kumusangano kune vamwe handibvumidzwa, kuti ndiende kunhamo chaiko handibvumidzwa. Saka zviri kutaurwa kuti ndakarongedza zveshuwa, ndakarongedza mabhegi gore ra 2020. Baba munhu wekuti chinhu chiri pamba kana ukafunga kutengesa unogona kutengesa chibage chese chiri mumba mukasara musina chekuti fertilizer yamuri kuti muda kuisa mumunda vanotengesa mukasara musina kuisa mumunda. Apa upenyu tichirarama nekurima. Inini ndakazvidzidzisa kuti tiite mari pamusha panapa kurima. Saka gore ra 2020 ndine nhumbu yemwana wangu wechifoo. Mumba makamine 1 bag fertilizer. Baba bva watoti pamukomana watati chigara naye, iwe budisa bag fertilizer uise kudzoko, ndoda kubuda nawo. Ini ndopanda kati koma kutengesa bag rasara akatata muna October mvura yakudauna. Manje mukabudisa bag ratakatarisana kuzoita sei? Apa bag ronzi ndaenda kunoritambira kumapresidenta oimpisa nokuhwa wangu. Ndakaswera ndiriko ndakagara nenhumbu iyoyo ndine nzara. Kusvika ndatakura bag riya, amweni wangu achitondibatsiridzawo. Kusvika tatakura bag riya tauya kumba, baba wangu avasipo. Aiwa, hazviti kuti mutengese bag riri mumunda. Haundiidziri zvekuita ndiri baba pano. Gore iroro ndakarohwa. Ndikaroverwa gumbo iri rangu raitini patebhuru yanga iri mumba. Ndikaenda kuchipatara ndikatorwa ma-x-ray. Vakati hatina chatiri kuona patina nhasi gumbo iroro harigoni kufugama. Handigoni kufugama negumbo iroro nanhasi. Ndikati imba pamwe ndindatadza kuzvisa ndendasiya munhu atengesa hake ndiye anozoziva kuti tinodyi. Asi nyange mumba macho musisina chikafu, baba havagari pamwe. Munotosara nevana ndiye unotambudzika. Izvozvi zvakaita futi 2020 iyoyo 2021 ndisati ndabara mwana pandatine nhumbu yake. Baba pane kwawanga mukadzi wangu warufambidzana naye nguva iyoyo. Inde pandati kwainini ndinogoramba ndichiita zvekungofungidzira ndichibata mafoni, imini regai ndimoteere kwawadiri. Pandabuda pamba. Saka nguva yandandakuda kusvika pane rimwe gate, ivo vakabva vakuuyawo nerodi kutobuda pagedhi paya kuuya nerodi, vakabata bhutsu mumaoko ndizo vabva naro kumba havana. Ko zvamunenge makabata bhutsu mumaoko kwakanaka ere baba? Zvikanzi pane madhira ndandiita. Mabva mabata bhutsu mumaoko apa muri kubveri makabata bhutsu mumaoko. Ndikati naro yehasha pataenda kumba. Saka nguva yandaiti tikasangana nababa ini ndairwadziwa. Kusazoti imimba iyoyo here yaisadawo kusanganiswa handizivi. Honai baba zvamuri kuita. Inini ndiri kubva ndarwadziwa. Potadii kana kuzivirira. Hazviiti kuti ndikurambirei. Nekuti ndipo pacho pekupona ndikakurambira inova mhosva. Tadii kubva kuti kumbodzivirira isi. Pamwe handisi kukugutsai. Kwamuri kuenda ndokuri kukugutsai. Ko mukachindidzivirirawo mondichengetedza. Zvinhu zvese izvozvo vairamba kusvika vakambondidamburira bhurugwa charo handidziviriri mukadzi wandakabvisira pfuma iri. Zvikapfuura ndikati ndinorohwa ndikafa pano. Zvikaramba zvichienderera kusvika vakandigarira dunhu remwana iyeye. Ndakuda kutondozvara 9 months dzabva kwana. Vakandigarira dumbu iroro ndikatomboshaya kana simba rekufema chaiko. Vakazongondisiyawo ndikazozvara mwana iyeye neoperation. Handina kwandakaripota since vachindiona handina kwandakaripota nekuti regai shingirire imba yangu tigarisane pamwe tichanaka pamwe tichiri kuvadiki pamwe baba vachaita vachikurawo pamwe inini ndisiri kuvagutsa ndichishingirira. Baba havandibvumidzi kuita chinhu kuti chinokupawo mari pamba. Wakaziva kuti watengesa chibage kana kuti watengesa huku, mari iyoyo wanenge wachiiteerera. Kuti utotengese huku yacho kana chibage varipo hazviiti. Hakuna munhu anobvunza kutenga chinhu ivo varipo. Kusvika ndakaita nguva yekuti ndakazoti saka ndiri kuraramirei kufa hangu kuri nare, ndakambofunga kuzviuraya. Ndikati zvandiomera kuchechi handibvumidzi kuenda, handibvumidzi kuita chinhu chinondibatawo mari. Uku vari kuita izvi mazuva ano kune zvirwere. Hapana chinhu chavanobvuma. Gore rapera ndakati zviri nane nditi hangu kosi yekusona nekuti ndiri kuchikoro fashion ndio yanga iri favorite subject yangu. Handina hangu masubjects akakwana 5.
ekuti ndikontinye nechikoro ko ndikaita hangu zvekusona yete tichitaka kugara tese vakanditi iwe ndoda kuti uzowedzere masubjects ako takugara tese kukontinye nechikoro ini ndikazongozviti aive mashoko ekunzi rume risinganyepe harirori hazvisisina mhosva chiregai ndiite kosi yekusona ndochisona ndiri pamwe nekuti baba vangu vaya vanobuda kana dai ukavaudza kuti mumba hamusisina chikafu kana kuti chikafu chaakupera chinosvika pakupera havapo pamba pacho havana kutenga chikafu chacho inini ndindega ndiye ndine vana pamwe ndivaudza baba chikafu chaakupera handikugadzirisa kuti zveutaura akuda kudzokera vataura takawanda kuti pane zvakati ndikubvunze pane zvinhu chekutanga mambo wakubvunza kuti murume uchiri kumuda here iwo kani vandandama vatozotaura kuti ndiri kumuda pane futi pawazotaura nekuburikidza pane zvese zvoutaura zvechikafu arongedzi wazotaura kuti ndakarongedza kurongedza kwakati wakarongedza zvachose here ndokundisvike patinonetsana pesi baba wakandipa gupuro mukunetsana imomo baba wakandipa gupuro ndikati handitadzi kurarama pasina gupuro asi ndida kuzoziva kuti gupuro racho ndinoritambidzwa painani nekuti nandizivi shona ndoda kutsvagisisa kuti gupuro rinopuhwa papi sei handina kutambira gupuro enda vanozvitakeka 1 kusvika vakazoti vakachagarirei pano inga ndakakupa gupuro 1 enda kumusha kwenyu zvadaro ndopandakazoenda pavari kuti ndakabuda vasiri kuziva kuti ndiri kuendei ndakavaudza kuti baba inini ndiri kuona kuti tiri kuramba tichinetsana gupuro makandipakani ndida kunzwisisa kuti gupuro iri rinopuhwa zvaita sei panani zviite witness makwara pasavane anonesa tisiyane mune zvakanaka sinzi mimi muri kuti ndakakupa gupuro ngagarire pamushakanaka ndopandakaenda ku1 stop center vandasvika pia vandavati ndine nyaya yangu yakadai handiziviwo kuti gupuro iri ndinoripuhwa sei zvinofambiswa sei nyaya yegupuro ndoko vakati kana iri nyaya yegupuro munoenda kwasabhuku sabhuku anokusumudzai moenda kwaishe ishe ndiye anoziva mafambisirwo anoitwa nyaya kana ichiguma kwamamboenda kwamama ndikati aiwa pakanaka inini ndichibva kukwatisa pechipiri chobva wandibvunza wanga vaendepi kati ndichakutaurirai ndatoona kuti mune zvizvi akatogumba kuti already ndabuda ndisina kutaura nekuti haadi kuti ndibve pamba havadi kuti ndibve pamba ndochokwadi saka pandakabuda ndakati ndabuda munhu asiri kuda haasi kuziva kuti ndafamba sei wakabvunza kuti wanga waendepi kati ndichakutaurirai ndopakati aiwa mabhegi ako akatangu wakarongedza kudhara ndakakupa gupuro kudhara wakagarirei pano buda uende kumusha kwenyu ndikati mabhegi aripo zvanzi ndakutakura mabhegi ndise mumota uende kumusha kwenyu ndiri kuendese kuna mai wako ndikati mabhegi aripo takurai watakura mabhegi aya bwabudisa voice and passage ndikati kana wapedza kutakura mabhegi chibvai matakura newana hazvito ndikusiyirei mwana musikana ane 10 years nekamwe kane 4 years kandapesera kuzvara hazvito ndikusiyirei tuwana tudiki nekuti mamugari pano pandiri kuendawo kwamai vangu ndobva ndaenda netuwana kuti nditi ugadziriro tuchienda kuchikoro pano vanosara vasina munhu ndopa baba wakatanga kundirova saka nguva yakatanga kuroenda ndakangovhara musoro wangu kudai handina kuvarova handina kuvadzorera ndakuita sei ndopo vakati manje ndoda kutokutema nedemo utovhara musoro bva vabuda panze saka nguva yavakabuda mubedroom ndakabva ndakiya dhoo nemukati bva vadzoka zvikanzi vhura dhoo ndikati dhoo handisi kuvhura munditeme dhoo handisi kuvhura zvanzi manje mira ndoda kupindemo ndoda kukupasa bva watanga kupasa dhoo zvoshiva dhoo rakatorwa izvozvinandazi dhoo rakatopwanyika saka pano ndakaona kuti dhoo raakuvhurika ini ndo pandakapusha dressing table yanga iri munhu pandavhara padhoo dhoo harina kuzovhurika vandazofunga kuti kune windo risina bagla bhaa padenga munhu uyu akabva apa akatadza kupinda achaenda nepawindo nguva iyo ndo yandakasimudza mubhedha kuti ndivhare windo asi ndakatanga ndadaidza mwana wangu anga ari kukisheni we16 years ndikati bhoniwe mhanya kwachairman kana vanhu vese vevhileji vauye pano umhanye kwana gogo ufonerawo kana ana mai vangu kumusha uku kana ndichitemwa vanhu vazozive kuti ndatemwa sei kana kuti vasvikewo ndatemwa asi vaziva kuti vanga vauya vachida kunonzira kutemwa patauni saka nguva iyo ndo wakabuda wakati mwana uri kuende pidzokera mumba mwana bva adzoka bva wapinda mumba zvikanzi bva vachiuya umwe mukomana watinogara naye anotibatsira basa zvikanzi aiwa wamupewa nyaya igadziriswi nehondo munotaurirana
zvikanzaniswe kutaura nemunhu akadai ngaabve pano mukadzi wechikwambo ngaaende kumusha kwawo kana hama dzake dzakataura kuti haagariki naye mazwi hobha akataura zvanzi anonyima ari kunyima wana mukoma wangu chikafu kana hama dzangu dzese haadzidi pano zvisirizvo kana zvandakambotaura yeti nyaya ngere yekuti ndaenda kwasati ndisina kuvaudza. Makazosimuka sei nevana kuenda kwana mai wenyu? Ndakazoudza mai nguva iyoyo kwawakamira pawindo ndakazofonera mai ndakanga ndatoti mwana ndikofoni mwana anga kutofonera hanzvadzi yangu namai saka nguva yandakatora foni akafonera mai yaya hanzvadzi yakaramba upinda andati mhai pamwe munoona ndatemwa kuno izvozvi munhu akamira pawindo kuda kunditema ndavhara dhoo saka handizivi zvichaitika ndopandakazoenda kwasabhuku yanga yaSaturday ndakafonera mai ndikati ndo zviri kuno inini ndakuda kusumuka hangu ndiri mupenyu asi kuti ndisumuke ndiri ndega ndotozviziva kuti mukwasho wenyu handibvumidzi kusumuka saka ndikukumbira kuti munge muripo ndisumukewo tete vanga varipo hanzvadzi yababa wangu tikaenda kwasabhuku tikauya pamai pambuya mukwiyo pamai vavo tikataura nyaya akati ndinokumbira uregerero nezvandakaita dzanga dziri hasha asi inini ndaakutyira upenyu hwangu saka takabva kwasabhuku pataenda kwamai patabva kwamai patachienda kumba pandachinotakura mabhegi pandahaya mota yakanditakurira mabhegi nevana ndopandakabva taenda kumusha ivo pavakazopinda mumba nepawindo vakati vana tora uende navo kumusha kwenyu unochengete uripo vana ndakavajoinisa mamedical aid kana vakarwara varipo unovarapisa chikoro ndinobhadharira vana chikafu zvese ndinoita ndine mari dzangu ina ndina zvinondinetsa vaitotaura kuti udza hama dzako dziuye tishiyane zvinhu varipo handidi zvinondinetsa iyo wadare pakahachangamire changamire ndikuona kuti nyaya inenge wangwa nenguva yakareba vanhu vachinetsana saka ndinoda kumbovabvunzawo hangu mubvunzo umwe chete kwavari vanhu vaira kuti pakunetsana kwavo kwese kwavaita nguva yakareba kudaro maimbobatsirwawo nani? chokwadi changamire vana tete kana vana tete vekumusha kwandazvaka vakauya kakawanda vana tete vake tikaungana zvichigadziriswa zvinhu izvi even hama dzavo dzinondikupura kuti matara agarwazve. Mubvunzo wangu wechipiri uyo matopindura mubvunzo wangu wechipiri ndewekuti izvo mambo wakubvunzai kuti murume muchiri kumuda here mukati hungu asi patsanangudzo dzenyu dzamuri kutaura mati ini ndakaona kuti bheta ndienda hangu ndine upenyu hwangu. Saka pindurai fudipa changamire titaure chokwadi panyaya iyoyi mataura zvegupuro mukataura zvekurwa zvese musati maenda ikoko ndotangazo sinzi maina umane wana iye zvine zvimane nguva yakadini murumba kwe mba ndakaenda Saturday saka ndiyafura chanda ndichitochema inini upenyu hwangu safety yangu ndo yakakosha changamire nekuti nguva tinonesa unopuwa peace order ku Majesty Court protection order yekuti mugare mese pasina anobata umwe munhu muri pamba imwe chete. That can be done oro nekuti wataura zvekushayanisana zvinhu hazvishayaniswi zvinhu kana pasina gupu ende uyo uchibuda munhu chandakutochema kuti gupu racho varisawo pachena nimambo muripo hama dzangu dziri vadare vari gupuro munoenda nana tete wana sekuru wakakunya chiungwe hachiuendi kuna sabhuku nekuti sabhuku angatadze kukura kuti vanhu vese vakapa namweho yakwadi munoenda kuna tete wako waripo sekuru wako waripo kana tete chete representation yechi iyewo nemunyai wake handiti ngodi na sekuru nehama yake but chikuru munyai ndo tambidza wachiona gupu because hatikwanisi kuti tiende ndaona pane nyaya kuti kutoda kuwana zvinhu handiti
andi oyu ataura kuti ini ndoda kuziva kuti tichiri tese here mukwewa pane nyaya yegupuro apo pamusoro chapanyaya yegupuro changamira handina kusvika pakufanana nemudzimai gupuro nekuda iva pane mukadzi wako uchikumuda mukadzi ndichirumuda kana paakatoenda ndakatombotera onge uchirova mukadzi nauri wairi kuitika pakuzonetsana ndepekuti zvinhu zvavanenge vachiita vanenge vasina urongwa hwemba mangu ini musababa tiri tu nokuti isu tichigara tega hana musi wakambotiza pamwe saka kunetsana kwedu kwatuti asiri kuri tu kunenge kuchiburikidza nekuti anenge apiwa urongwa hwekunze ndo nyaya tikunetsana chetu hatina dzimwe nyaya dzari kumbonetsana imoonera kuita nyaya iyi murume ndiye aunza nyaya murume anoshusha kuda kupatsiwa but anonetsa murume asi chiripo ndechekuti mukadzi wake anomuda mukadzi wanoda murume wake so naingwata vanhu vanotoda kanselingi chaiyo chaiyo vari pamwe chete kuti mai vasanyanya kupindira mukuronga kwavo kwemba yavo vanoda kanseling vanhu vakushaya kanseling mai vanobva vangoti chibva vauya mwana wangu ukuwo murume anoshaya stereki mukadzi ishanje mai obvati yekubereka mai obvati yekubereka saka ndoda kanseling yakasimba pademwa pane demwa iyo tati anondotsvaga protection order oenda payo ondopuhwa protection order kuti haafaniri kukuguma ende iwe ukarohwa usamunyararire nekuti ukamunyarara nhasi mangwana anouya achidifu achipamba ndo problem wakaita kuti wese unotaura kuti wakaeka uchindoenda kuzvipatara usingandotauri usingamumhangariri anoramba achidi achipama nekuti iwewo unenge uri chiwa chinoshinyira chisingadii ukachitsika achingoshinyira chiwa handiti saka wonopuhwa iwe uri kanzera inda uchiita zvinhu zvinonyadzisa iwe inda uchiita zvinhu zvinonyadzisa kwaakaumuda makanzera ndimunopa kuita maexample mukadzi pamba mupe project yekuti aite yake omupa mafertilizer omupa chinyi handiti oita mari yake yaanowana ikoko usambomubvunze kuti siyana naye muri kugara sei mudzimba muchipotitaurirai madzishe ndimi madzishe muri kugara sei ivi munoziziva machumai ndakamupa zvese maturakta machii ndikati rima hana izvozvo zvari mufodya handiti hauyi kundipesa kuno munogara sei madzishe chimbotitaurirai aina wangoenda zvadede nzungu dzake nachii zvakandina ndiri kutaura handisi kutaura nemanyepo munozviziva ivini taura tinzwe madzishe kuona munodzvanyirira wakadzi mudzimbabwe pamusoro ezimbabwe ndiri munhu hangu ndandiri kuti ndibonzwo mazamiro wamwe nepfungwa dzevamwe muri iyi yakasvika kumba kwangu musi wechipiri mudzimai uyo namai wake vachimangara nyaya yepadare raishe rutasa saka nerunyere kupe rwakafambawo aine wakaona musi wechipiri uno ishe mutasa ndini ishe mutasa inini saka mudzimai uyo namai wake wakasvika kumba vachimangara nyaya iyi saka ndofunga nerunyere kupe pana wakaona mai avo vachibva pamba pamwe wabva wakwenyera kune muzukuru wangu mukwero ndobva achimhanya kuno mani saka ini ndakazofonerwa nawo mabharani kuti nyaya yama muchida kutonga ndachida kuitonga mangwana satani nokuti ndakati chishamirizwa rematari mouya satani saka ndakachinzi chiregera kutonga nyaya yechitongerwe kuti kuno asi matauriro aita mai avo ndiwo matauriro wakaita kumba kwangu asiwo izvozvo zvamavabvunza zvekuti wari kuda kurambana here havasi kuda kunyatsochika dambudziko riripo vanhu avo vari kuda kubatsirwa vana baba uyu muzukuru wangu mukwe vari kurowa mukadzi kakawanda
zvisina kunaka. Saka anoda kutsiurwa adzorwe ndikanzera munhu kana ini ndandotonyara kuti ndinomutonga sei muzukuru wangu. Saka maita henyu mangoipa ruoko ndakanyarara ndiro mamiriro azvakaita. Ini ndinofunga kuti nyaya yehombe yandiri kubata pamuridzi iri pamurume panyaya yekurowa ngasiyane nekurowa mukadzi. Ndo zviri kuzodakara kuti mukadzi aende kuna mai anenge anzwa nembamo. Saka uyu murume ngaasiyane nenyaya yekurowa, ngaagone kutonga mukadzi nemuromo nepfungwa kwete nembama. Akada kushandisa nyaya yembama one day achamuisa kambama obva atitada kuzi anoitonga sei. Pana mai vakagara apo pasi apo kozoti muzvare mafuta mai muzvare simukita makachochomara mwana wedu haagari pamba anonyanya kugara kuno kwarusana. Handiziviwo kuti ndizvowo here zvinoitwa. Ndinobvasiya mukadzi ari pamba kosongoya zvimurwa padzinaka nechihure akakuwanza chihure murandotifadzaba chiva chiyo kwacho paakazoguma akazoguma achengetwana nemwana akazodonesa kuti muroona kuti ndichengete kana azorwara mazuva remangwana kana azorwara. Tinokumbirawo kuti agare pasi. muno ndakabhotaura muno muvhidhiyo ikatenderera sei kuti chinopedza mari chii chisikoro tikataura kuti mushobo wako uyu uchengetedze unopedza mari mushobo wako apo mari inopera nekuti mapolitizeni mamuenda mararumu vanenge vachipakaimwa panha vechidiki ndimune muchizonzi muchinzi ndimubinga muchitambirwa sereka musha ndo chinhu chekutanga. Nasa pamusha uzoenda kundoita zvaunoita asi musha wakadii uri correct. Mukadzi wako akadii ane potential yekufuta mukadzi uyu ndichimuona but ari kuonda nenhau yekushuzva. Hatibokusapoti nekuti uri kuvhiri kukwadza mukadzi ende kuti tidistroy mhuri yako hatidi kudistroya mhuri yako. Right. Kana kudya chaiko pamba havadyi chikafu. Kudya chikafu chaiko pamba. Vauya kwacho musi wawauya havadyi chikafu. Ndabika ichi baba ndakaguta. Unomuda here mukadzi takubvunza kechipiri. Uya kwauya varikuita basa. Saka kana usingadyi chikafu chake unomuda pakai. Chikafu pamupati ndinodya chikafu changa. Kunza wana Jompi walebarika kana anodya mapoto mangani maplate mangani korufu nekuti anachi barika rake. Saka kana uchiramba tadza udya plate yemukadzi wani wachidya wakadzi 12 iwe uchitadza kudya plate yemukadzi wani uri wachii embondinzwai varume tine musikanzwa mukadzi anofanira kuripirwa ngaaripirwe ende muripo wacho ngavaine pano pamambo mbudzi mbiri dzonopa mudzimai wako ndiri kukanganisa imwe mbudzi inoenda kuna aiwa makutaura iyo hanzi munofanira kuripirwa tichasvika pachikamu icho chekudii anonyara haandiba kuti aripirwa asi ari kurwadziwa mukadzi mukatarisa zvese zviri kuitika nemurume uyu ari kutemba nekanzira here ari kutemba nechi ndino munhu akadaro so kanzira ndiwe munhu unofanirwa kunge kana nekuna mambo uchitowataura mambo apa hapazivoba uyu ava mwana wangu ndichada kunge ndichimonita kuti munhu urikudzika sei zvese zvaitika ndokupa nhamba yangu. Uyu mwana muzukuru wangu uyu haambondinesi saka ndichake ndichikumonitai kubva nhasi kuti kugara haasi kudya here haasi kurara here pamba haasi kudii so that tibatsirane kudii kuti imba isimuke
taurai wani pasera pamusoro inyati pamusoro iwandari mambo pamusoro imambo inini ndiri tete vamukwewa so yatoiwa kumatare tutonzwa kusununguka muroora wedu tinomuda pamwe tinosvikapo isu zoti anorambidzwa kuenda kuchechi anorambidzwa kuenda kunhamo hakuna zvinhu zvakadaro kushusha ikoko kukabisira saka isu muroora tinomuda iye asati kana andofara kunzo ouya kudhinda mukadzi ngaaregedze zvinhu izvozvo tinotonyara kufamba munzvimbo hatidi zvinhu zvakadaro muroora wedu isusu tinomuda tatonga zvematare tambotonga tichivavezanisa asi zvazoya kunenyu magurukuta tibatsireiwo mukadzi tinomuda pamusha pake mukadzi nhasi ari kunodzoka pamusha ataura iye namubvudza kairi dzakumubvudza kechitatu mukadzi unomuda here ndombochangamire mukadzi ndomuda protection order yekutanga ndakupa nhamba dzangu ndini wekutanga kumuprotecta kupa nhamba dzangu ndomupa nhamba dzangu kubva nhasi unoyo kana zvazoramba tozoenda panext stage mambo wasati wambozvitaura munozanoita azipa basa nekuti wati muzukuru wangu wati uya mwana wangu saka imba yenyu ndinda kuimisa izvozvo bedzi zvapedza nyaya pamusoro ichangamiri ndiri tete wemwana ndinogara kudaidzwa kunyaya dzinoitika zvaye zvinorwadza kana musha memamukwewa ndakaenda kakawanda ndichitaura kuti sana tete hatiri kutora vana vanogara musha toda kuti mumwana agare pamurume zveshuwa kana dai kwakuri kufa aindipfukira ndakagara ndakamushingisa kumwanangu ndo zvinoita mumusha zvino ndiri kuona sandizvo munonyepera vanhu munonyepera vanhu imini ndozvinoita musha sandizvo ndozvinoita musha sandizvo musambokwidzi kupembedzayo mashawi musambopembedze mashawi hakuna musha wakadaro mweya wachina topembedza kuti ndozvoita musha hakuna musha wakadaro wongu maargument anodii anoitika asi hati apembedzi hakuna musha wakadaro saka inini ndaiti ona kukura kurikuita vanhu nemisikazwa yacho inoderera kushingirira asi pakazonzi mwana wabatirwa demo ndopandisina tete chimwe chinhu zveshuwa vanhu kana vairi vazodanana vari kudini ndakataura kuti zvatakuya mumusha handina kuya kokuramanisa ndangoti mungodai zvamataura kuti handizvo vamwe vautorakanisa saka takadzinzawo asi chandiri kukumbira zvino tiri kupromisa sehama dzekumurume kuti tinoda kuti vanhu vagare zvakanaka chikumbiro changu ngatisazoitane hide and seek kunyangwirana kupera ngatibudirane pachena ndichikumbirawo baba munini wangu muchikana mumba rega kutaura manzwi ekuti ndinokuuraya ndinozviuraya kukana hakuna kukana kubva nhasi hapana achandokana nekuti baba munini wangu takatomboenda vakati ndinozviuraya kutiudza mazwi akati ndozviuraya mushando urotaura futi mudzimai kuti ndinokutema kutema kuda kuuraya ukaramba uchipipikisa ndinokutema ndotema vana ndozviuraya mazwi aya akashata tete handisi kuti mugare pasi pamushandirira mberi nenyaya yenyu ndati mambo zvawaita munomu havasati wambozviita izvozvo zvega zvekuti awa anopiwa foni kuti ene problem yomba mako kutaurira mambo hapana tambozviitirwa zvisine tiriwana mambo tese hakuna munhu atambozviita isusu weukama newavakidzani ngandikutarisei tione kuti uyu kansera uyu anoti chii namabhozo anomazvinova mambo watopinda mumba mavo saka ngandimbotarisei zvakadaro saka iyo
mukwewa wakakanganisira ambuya wako, wakakanganisira mukadzi wako, unofanira kuripira kuna ambuya wako nokuti nhau dzawakangori kuita hadzina kunaka. Mukadzi unomupawo vanoenda kunana China, chinonzi China handiti chemadzimai, vanoendawo kuchechi, vanoendawo kunodzidza nechi nevamwe, unomupawo dai paine nhau yekuti anohura, tingadai tiri kuti mukadzi asingahuri akatendeseka, ari kutoda kuenda kuchikoro kuti asimudzire chii, ende mukadzi anoda kutoshanda, handiti saka wakakomborera, handiti saka dare anoripira chii kuna ambuya, anoripira chii kune mukadzi wake, kuti ati sori ndakakanganisa, ndachera kakomba korokoro hachadii, indati kubva nhasi ndomupa mukadzi wake nhama. Izvi zvekuswera makanzera ese ane dzimba dzawo, handiti haasiri makanzera ekufadza vanhu, asi ndedevelopment kuwadi, handiti saka hazvirevi kuti dhirezi rese rapfuura riri muwadi ronzi aiwa, handiti kuvhoterwa nekunyenga. Saka kunani nambuya kumukadzi right. Mama kasimudza ndandoda ngotaura ndeswena mukadzi, ndandoda kuti nditi wona akakanzera unoita mamitingi newakadzi vamwe vanhu, but iwe wako unoti agare kumba. Ita semunhu ari kuziva politics, anotanga kutsigira mukadzi wako, but kana uchimurambidza kuti aende kunoita zvinoita vamwe vakadzi, unokurudzira kuti vamwe vakadzi vamwe vanhu vaite izvozvo, kukanzira vako kuona vakasatuke gadzirisika ipapo. Kamambo aona nemamiriro azvakaita, mukadzi uyo akarohwa kakawanda, saka mbudzi mbiri zvinoenda nemukadzi ari kure mukadzi wake, kuna mbuya kuenda imwe chete changamire ndikuona kuti mudzimai wake akamupawo mbudzi imwe chete yekumuripirawo, wambuyawo wapawo mbudzi imwe chete. Vane zvakasiyana nezvataurwa. Semaonero angu ziwana wari kuwirirana kana saka tikawapa mutengo unokura sike hazvi kumwe, ngachiise bvudzi kuna mukadzi, bvudzi kuna mai. Pamusoro imambo ekuti inini mwananduta vanamwe kuti mumwoyo kwayo akashungudza mukadzi kuti nini remukadzi wake kuti arwadzire kuzvarakanipa ngaripe munhu bozi mbudzi ka sasa mbudzi mvano yembudzi is $80 haisi mari inotaswa yekunzi munhu aripa munhu ngaripe munhu kuna ambuya kunase munhu unokangase kuti eya agarora mazita pamusoro inini zviri kundirwadza ndechekuti babawo ndanzwa kuti ikanzera, kanzera anototonga futi kupfuura madzishe nemadzimambo, asi iye ari kutyora mutima wakadaro anofanirwa kutoti abvise $20 yekukanganisa. No one is above the law. Abvise $20 kuna mambo kuenda mbudzi dziri kutaurwa kana, asi zvemombe dzinoitika kana aita kechipiri, mufamba waenda kuprotection order mukadzi uyu. Hazvinei kuti handichazviita, asi ngaandopiwa protection order and aripe kuna mambo, aripe kuna mambo, nekuti hoteli motora kanzera uri munhu wemutemo. Pane kushungurudzwa kwakakura
zvakaitika. Semubereki dai ari mwana wenyu akashungurudzwa kudaro, handifungi kuti maingataura zvamurikutaura zvembudzi. Nekuti kushungurudzwa kwakaita aine pamiri akarohwa akashingira sechiwa, haana kundomangana nekuda imba yake ende sofu. Anopa kuti apuwe mushamu wakasimba wekuti azive kuti mangwani kuna ambuya anoendesa mombe iye kuna ambuya kuti ndiri very sorry ambuya, ndakakanganisa ndichazviiti. Kumukadzi wake anoendesa mbudzi 3, ndodzaanoendesa kumukadzi wake kuti handichadii, handichazviiti. Unozoendesa rini? Kana iri mari i350, kana iriyo mbudzi i120. Iwe kana mapuhwa munotenga mombe, iwe unotenga mbudzi idzodzo dzinondobereka pamba uchiziva achidziona kuti ndo dzakauya kumurume. Aiwa uzodya mari yacho. Urunzwa here? Murunzwa anobvisa chitsiro, mombe yaanobvisa itsiro, ichatanga undobereka iri kumba kwani? Kwambuya. Haabvisi mhoho, haabvisi mukono, anobvisa chitsiro changosanduka kubva pachimhuru obvisa chitsiro chinondotanga kuberekera chiri kwambuya. Mchidya mukaka. Unozvibvisa rini? Hatichadi kupozwa nhasi nayo. First week of April. Right. Mosimuka muende. First week ya April, 7 April. 7 April ndo first week. Mosimuka, namba dzangu mopuwa, mapurisa angu aripo anokupai namba dzangu. Handiti chisimukai tiende. Hapana kubhadhara umwe munhu.